Zimbabwe. Ini nonzi Elphas Lunga. Ndakumbokuita kuti temba rangu rinonzi kuko wadonje kuko wamari. Varume ndasunga ndamba ini ndatovhara musima. Cottco transforming communities dzoreredzo yevanhu. Sahwira pakuri madonje ndiyo mutunga dzose. Ah, my name is Olivia. Uyai muone mashura yangopinda ipapa ndirete. Kungoerekana yangoti kubu wanike mufaruma ndiri wazara. Ke. Zvokwadi kuko wadonje kuko wamari. Kwendiri ara mukachibhengenene wena. Kusinina mari kunga kusinina manyuchi. Apa yero tsambo ndotoiwana chete. Chigutiro tamba wakaguta, chigutiro tamba wakaguta. Ukama iko unenge usahwira. Cottco ndiyo huru yadzo, sahwira mukuru pakuri madonje. Kubva gore richitanga kusvika richinopera inenge ichipova kubu, kubu. Mari ichingopinda mufoni. Dzimwe nguva yongoita madanha, hanzi mahusa ndiyo nostro. Ge. Cottco unondipasa manyemwe iwe. Handichamboiti zvebvoricho. Kwenda kuzvikamba zvepasi pemuti zvanatonderana naRameki kuzvikwezva kubva kuHarare inzi toda kutotenga donje rekugadzira masofa kukumba donje revanhu chekubhadhara chikati chabvepi vanhu pavakazoti mari dzedu vakasara votaura nemhepo ko Rameki ndiwakauya nekamba chiti paka mari dzedu boi ndiye boi akangobva Rameki aita se anogadzira nyaya yemari kwakaenda mbwando kwakaenda tsuro kuita musee waenda nehuma vanhu vachiti zare kunatonderai. Ndiwe kamboko yakaparirwa neparire nhema. Tonderai waimirizika uchizviti chairman, chiti paka mari dzedu. Tondera akangobuda achiita seano notsvaka Rameki. Tonda akabva aita petera atumwa kumukaka. Akatozoonekwa mahombekombe alimpopo akatofa atove mabhonzo. Aida kutiza kuenda kuSouth Africa dzokonoko opondwa nemaguma-guma. Takatozoziva kuti ndiye nehembe yake yakanga yakanyungwa kunzi kochekera nependengoro. Izvozvi mukadzi wake akatomwa katapu. Vanhu vauya kaa vachida kuti nhamombe kuti zvienderane nemari dzavo oti kufunga murume atiza akangopondewa nemaguma-guma oti kufunga pfuma yeparara oti mhanza oti mavende mudzimu unenge adambura mbereko ndakupa chiro ndati nhunzi dzikudye uya kuCottco ugadzirise zvinenhedzi zvako zvivhundukira zvibika matika zvinoda kuita mabvengu kubvengu kumushari kwemanzembe kuCottco mbeu nemafertilizer munozviwana pachena kana wadyara mukadzi hawo miritivi nekusakura. Mishonga yesora ibvupfuwe kunyange yemakonye vanaye mhando nemhando zvese vanozviwana pachena. Siyai kuteera zvikamba zvepasi pemuti kana mabirwa motanga kutema mutiti nhamo yangu kutambura kwanyanya dai ndakaziva itungamiri kotika kuti munoda 60 kana 70 magate zvakaipei kuti mutandire kamhepo inokuda kuzivisai kuti kutadzisai kuti musangane neCottco kuko wadonje kuko wamari hama dzangu yechikoro yekuroora yechiredzwa yekutenga mudziyo nepfuma hauzviwani kana usina kuri madonje. Mapromotion ndokumusha, mafuta shuga nehupfu, zvigayo ngoro nematirakita, magejo nemaspray munozviwana. Musaita nhetemwa pakufamba chero nemo mungangozviwana. Endai munoona varimisi venyu vemandiriri variko, vanachapungu vanatizaina nagoera nanyamangara. Vana venyu vakanodzidzira kurima, vakadzoka vane njere dzine udzamu, dzokonoko vaita hotekote neCottco. Ndivo vachakusitisai mbeu nemafotoraiza zviri pamutemo. Ivavo ndivo vachakusitisai. Zivisai kuri madonje kubva richimera kusvika pakukohwa nekutema majanga zvose izvi munozviitirwa pachena pasina muripo ndiyo Cottco iyoyo. Kana mamboisa donje renyu kuCottco chizivai kuti magadzira ushamwari usingaperi yeCottco mari hairongi chero zvoita sei ndokusaka akati chiti kandiro kanopfumba kunobva kamwe kudya nyama dzavasahwira ndokunge dzako dziri pamoto kukohwa donje kukohwa mari yanga yakaipei painu. Atenda.